right mimba yakuda kusvika pakuzvarwa hapana kana preparation anozvarwa akabatwa mumaoko here mwana wanzi preparation anopfeka chi haiti anofamba everyday parodi so saka kana zvinhumbu yacho yasvika pakuti yakuda kushuva zvarwa mwana chienda hei mboma ndazvini mirai ipapo zvenyu mubhadhara kudidza rinotaura nezvakanaka ndoto zoranga yese zvaakasvika mutemberi achona temberi inotina akatora shamhu akati akaranga temberi ikava tsveni kana taakuranga moti mambo vari kurangiri right mimba yakuda kusvika pakuzvarwa hapana kana preparation anozvarwa akabatwa mumaoko here mwana wanzi preparation anopfeka chi ZANU-PF ndiye anopfeka mazambia eZANU-PF terera unzi iwe ungajogoda kuti mwana anopfeka mazambia eZANU-PF musangano wakaitirwa kuti mazambia yacho kana kuti ndipfeka imodzi ndepfeka mapreparation usataure zvinhu zvakashata mwana apfeke mapreparation eZANU-PF ndozvaungatauriswa indaunotadza kutaura musangano wakatouya nehondo kuti uvepo vanhu vakatosenzerwa munyika wakamusanga inini ndisati ndakuranga ndoda kupa munhu anoenda kutaura neupanzi kana usina kuitigadzira zvinodiwa preparation nokumbobvisa imwe mari uchitapudza nonyaya first uda preparation iende nokukumbidza ende chinonetsa ambuya vako vavakareruka havana kumbooma ungori munhu anobhat ungatadza kutaura chikonita kuti mwana anofanira kupfeka mazambia eZANU-PF wakadi kuti triple C mazambia ZANU-PF ndiyoona yakareruka usajoko uchidaro musangano wakatofira vanhu kwavo ZANU-PF kuwaniswa zvinewo kati wadi kutaura triple C wakuti ZANU-PF rega ndikutaure nditi enda urongeke zvakanaka ndoda kungonzwa kuti waita sezvinodiwa ende nyaya iripo ndekuti unodarika kutadza kusiyiwa kana zvako chaunosiya zvinhu zvako zvishongo chikasonyeka unozwa kuti even aronifuna ndodawo mafuta ndototenga womfundi ndichitowo zvese preparation taura nhasisandabatanidzo ava vana mboma chakanaka ndechekuti mukadzi anodawo pfuti unoenda uchimuona mama muri sei makadii zvakadii zvisine yako kuti unotadza kutaura kuti unopfeka zvinhu zveZANU-PF asi unoenda uchiita se uchimuonawo zvakanaka uri wrong varikuzochenda atobveko ayo pano kubva modaro ukamupa iri zvinhu zvake ndinaumba right endai mutaura uyu enda unotaura munhu akasaita zvakanaka nokukurumbidza tomutumira zvikuru tikatora motikari enda unozwa zvinofana kuitwa nokukurumbidza next